tinotenda Mwari zvikurusa. Ndine urombo nehama dzisina kuwana kupinda muno. Tichawana kubatsirwa tiri panze kuti tiwane pekugara kune vese vasina kuwana nzvimbo yekugara muno mukati. Tine hama dzichakubatsirai muri panze ipapo, tichizobatirana paurongwa hwese nepurogiramu yese. Mwari wokudenga achitibatsira, Mwari wokudenga achitinyaradza. Pachikamu chino ndichakumbirisa vese vane nharembozha dzavo, vane maselfoni, timaise pasilent. Tisazowana kukanganisa urongwa nepurogiramu yese ichange ichipfuurira muno mberi. Uyezve kana zvichibvira tingowana a moment of silence so that we can actually follow all the proceedings that are in here. Kana mafoni akarira hatikurambidze zvenyu kudaira, munongobuda panze chinyararire, tonodairira panze ipapo. Dzimwe nguva kungange kuine hama dzinoda kuziva urongwa nepurogiramu iri kufambira muno mukati, asi hatizotendedza kudaira mafoni edu tiri muno, kuti Mwari wokudenga atitungamirire papurogiramu yese neurongwa hwese. Pachikamu chino ndinoda kuremekedza zvikurusa madzisekuru edu pamusoro yana sekuru varipo, ana sekuru vekwa Zhou, pamusoro yana mbuya vedu, hama dzese dzauya kuzotikuta. Takamirira mhuri yeOld Mutual Funeral Services. Tinoti tine urombo zvikuru nekusiwa nasekuru vedu nababa vedu vabva pakati pedu vaenda kuna Ishe. Tinoti Mwari wokudenga ngaakunyaradzei, Mwari wokudenga ngaakusimbisei. Pachikamu chino ndinoda kuremekedza zvikurusa uvepo neutungamiriri hwese hweLutheran Church. Ndichiremekedza ndaona takutwa nevafundisi vakati vakawanda. Vafundisi wangu, thank you so much for coming and for respecting us as family yekwazvo kuuya kuzotikuta muuzhinji hwenyu. Ndinoda kuremekedza zvikurusa uvepo hwaReverend Mashoko vari kupinda. Reverend Mashoko, thank you so much for coming and for supporting us semhuri yekwazvo. Ndichiremekedza zvakare Reverend Doc Imoyo varipo, mama vangu ndambovaona. Thank you so much mama for coming. Ndichida kuremekedza zvikurusa uvepo hwaBishop V Maka, munhu waMwari vasvika kuzotikuta. Thank you so much Bishop for respecting us as a family, kuuya kuzomira nesu nekutinyaradza nekutisimbisa uvepo hwenyu hwakatikoshera zvikurusa. Pachikamu chino tisingade kutora nguva zhinji, tinoda kuremekedza zvikurusa uvepo hwaReverend Solomon Mafudza varipo, munhu waMwari. Tinoda kutenda Mwari zvikurusa kuti ndinoda kuvasimudza pachikamu chino, vauye vatipfuudze mberi, vatipe soko raMwari ritinyaradze, ritisimbise. Mwari wokudenga achitibatsira, Mwari wokudenga achitinyaradza. Tibatanidze maoko, Reverend Solomon Mafudza vauye vatipfuudze mberi. Tinotenda Mwari zvikurusa. Rev, we leave all the time to you. Mangwanani akanaka. Mangwanani. Kana tikasangana nechiitiko chakafanana neichi, hazvirevi kuti taparara chose, asi Mwari vanotipa simba kuti tigone kusangana nouremu hwezvinotiremera sevapenyu panyika. Ndisingapedzi nguva, ndoda kuti tiimbe zvishoma. Hymn 104, tigowana shoko. Bambo vedu
toshumira jewelenga naoti eregedza tovara inongosi tarirao mufaro kunanguva tichichema tofana mambo vedu vanotida tosuoti taririra rufu nyangwe ruchisika tofara. There's a short announcement yokuti kana pane vaduku vagere pasi ngavasimuke vanhu vakuru vawane pokugara. Ndatenda. Regai ndinyengetere. Muzita renyu Baba remwanakomana nomweya mutsvene. Tinokuvongai Baba, tinokurumbidzai nokuti ndimi matiunganidza panzvimbo ino nokuda kwechiitiko chisina kujairika mukati muupenyu hwedu. Mabvuta hama yedu pakati pedu. Tariro yedu yabiwa. Asi imi Mwari munongoramba muri Mwari. Chinyararidzai zvino munhu wose ari panzvimbo ino, hama neshamwari nemhuri, vanongoda protection inobva kwamuri. Muzita raJesu. Amen. Tichawana shoko mangwanani ano rinobva kuna Psalms 90 pavhesi ya 3 kusvikira pavhesi ya 5. Ndichaverenga mashoko edu pabhuku rataurwa Psalms 90 verse 3 kusvika pa5. Musoro weshoko uripo unoti kupfupika kwoupenyu hwomunhu. Verse 3. Munodzosera munhu kuguruva, muchiti dzokai vana vevanhu, nokuti kwamuri makore ane churu akangofanana nezuva ranezuro kana rapfuura. Senguva yokurinda yousiku, munovakukura semvura zhinji, vava sehope. Amen. Hallelujah. Mangwanani ano ndapa chimusoro chidiki panyaya iyi chokuti we are sojourners. We are sojourners. Kana kuti tiri vafambi. Tikaenda kuna vaHebheru chapter 13 pavhesi ya 14. Inoti hatine guta rinogara nokusingaperi, asi tinotsvaka richazovapo. Mapisarema yotitaurira zvakanaka. Mwari vachitaura kuvanakomana vevanhu, dzokerai kuguruva imi vanakomana vevanhu. Paunotaurwa zvakanaka kuti makore edu mazhinji kana kuti makore 100 akafanana nezuva rimwe chete. Saka nyaya iri pano yeshoko rinotisimbisa, shoko rinotipa direction, ishoko rokurinda. Tichinzwisisa kuti tiri vafambi panyika ino, hatigari nokusingaperi. Nokuti isu pachedu hatina zvatinogona kuzviitira, asi kuti Mwari vanotichengeta tiri munzira kana kuti tiri parwendo rwokufamba tichitsvaka guta rinovouya. Mwari vadana murandarume wavo. Kwatiri tinoti our hope has been stolen. We were not thinking of this. But nokuti ndi Mwari tinoteverera zvavanenge vada. Tinotora nzira yavanenge vasarudza ivo kwatiri semhuri, kwatiri sekereke. Asi vadikani tisakangana chinhu ichi. Tiri parwendo. Mumwe nomumwe ari kufamba. Kana munhu akanga ari parwendo, anosvika padestination mfunge. Hatiburuki tose kana tikange takwira bhazi kana motikari. Umwe nomumwe anosara padestination yake.
Nazvino murandarume vachitoro vadamwa naMwari kumusha. Why? Because he has reached his destination. Wasvika pazuva rake. Wadamwa naMwari akadavira. Asi isu tiregere kuperera tariro nokuti kudenga kuna Mwari. Umwe nomwe ari pari anzwisise chinhu ichi kuti hatizivi musi kana nguva patinodanwa kana kuti pandinosvika padestination yangu nokuti ndichaburuka ndiri ndoga. Nazvino murandarume waMwari adamwa naMwari nenguva yaMwari yakakwana. Nesu ngatisimbiswei nokuti tiri vanhu vari parwendo vanofamba. Mwari vane nguva yavanodana vanakomana vevanhu kuti huyai, dzokerai kuguruva, dzokerai vanakomana vevanhu. Mwono Mwari pari, be prepared. Mira somurandarume waMwari, somurandakadzi waMwari anoziva kuti pazuva rokupedzisira ndichadanwa. Kana ndadanwa chii chandinoenda nacho pamberi paMwari. Dai Mwari wokudenga varamba vachitisimbisa pamwe chete nemhuri tinzwisise kuti tiri parwendo. Zita ravo rikudzwe zvino nokusingaperi muzita raJesu. Ameni. Regai ndikumbire baba bishop vanyengetere. Ndinokutendai Mwari mangwanani ano shoko tarinzwa kuti upenyu hwedu hwapanyika pano hupfupi, asi Mwari munoronga zano kuti vana venyu vadzokere kwamuri. Saka tidzidzisei kunyatsoverenga mazuva edu Baba kuti tizviwanire mwoyo wakachenjera. Pamatendera hama yedu vazhou vachitoro kuti vaende, Baba matidzidzisa kuti nyangwe nesuwo tichatevera. Asi tinorwadziwa pamusoro pavana, tinorwadziwa pamusoro pemhuri, pamusoro pomudzimai vari kuremerwa kugamuchira chinguva chakadai. Nesuwo zvinotiremera. Asi imwe munotakura mitoro, makataura muna 1 Peter kuti kandirai pamusoro pake kufunganya kwenyu kwose nokuti anokuchengetai. Tinokumbira kuti Baba takuraiwo mitoro yavo, mutakure mitoro yedu. Pose patinosangana nechinhu chakadai, tigone kuziva kuti imwe Mwari mune ultimate plan yomunhu wose. Titendereiko zvino patichasimudza mutumbi wehama yedu kuti ainde panguva yake yokunozorora, akarindira kunzwa tsuri yokupedzisira ichirira. Baba vokudenga, tipeiwo simba iroro, mugotifambisa zvakanaka masikati, mugotifambisawo zvakanaka pausiku. Masikati muve shongwe yegore kuti tirege kutsva nezuva, pausiku ivai shongwe yechiedza, tsoka dzedu dzirege kugumburwa. Vanoenda kurwendo urwu vaende vagodzoka zvakanaka, tigobatazve basa pamberi penyu tichingoziva kuti Mwari muri tariro yedu. Muranda wenyu watipa shoko, muropafadzei. Umwe noumwe wasvika pano ngaaropafadzwe nemi, kuti Baba vokudenga tigoramba tichikuonai. Mazvitei Mwari nehama dzose nebasa rose, ngariropafadzwe nemi muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Amen. Tinyengetere. Bambo vedu vari kudenga, zita renyu ngarishanangurwe, ushe hwenyu ngahuuye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sokudenga. Mutipei nazvodya zvedu zvinotiringana, mutikanganwirei mhaka dzedu sezvo tinokanganwira vane mhaka nesu. Musatiisa pakuidziwa, bva mutisunungurei pane zvakaipa, nokuti ushende hwenyu nesimba nokugwinya nokusingaperi. Amen. Regai tipiwe nyasha vakare naBishop. Ishe wokudenga kuropafadzei, akuchengetei. Ishe wokudenga akuvhenekerei nechiso chake, akupei nyasha. Ishe wokudenga akutendeudzirei chiso chake, akupei rugare. Nazvino nyasha dzaShe wedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba, kuwadzana kwomweya mutsvene ngazvitichengete mutariro zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Amen. Attend. Tingabatanidze maoko titende Mwari nesoko ratapiwa naReverend. Thank you so much. Mwari wokudenga atisimbise
Mwari wokudenga atinyaradze. Isusu Reverend sematauriro amaita misi nenguva kune hama dzinosuya pano dzasangana nedane zvasangana nemhuri yekwazhou. Mamwe masoka taakututsira mazuva ano ndeyekuti kana tichiri kuonana kudai, let's invest our days pakudanana nekuitirana zvakanaka, because nguva yasvikira sekuru zhou inotisvikira tese. Asi kana yatisvikira taakuchema tichitenda Mwari, tichitenda Mwari nei nemazuva nemakore akatitendedza, tikava neukama, tikava neushamwari, tikawadzana, tikafambirana, zvese izvozvo tiri kuda unotenda Mwari nazvo. So as you see Old Mutual, in whatever we do, we are celebrating a life that was well lived. And ndiri kunzwa matestimony kuona panosimuka bishop, aiwa munhu anenge akazama nepaanogona. Saka ndiri kutenda Mwari zvikuru kuti vafundisi havana kushaya zvokuita, vaona zvakapinda kunaka uye zvakapinda kukosha kuti vauye kuzomira nesu semhiri yekwazhou nemabasa akaitwa naBaba. Saka we are going with you, tinemi paprogramu yese, tichingotenda Mwari, tichimira nemi, tichicelebrata upenyu hwasekuru. Saka Mwari wokudenga akusimbisei, Mwari wokudenga akunyaradzei. Pachikamu chino nditenderei ndikusumei kune mutyairi wenyu. We just want to also recognize our fellow colleagues and members who are following us on live stream. We want to thank you so much for your time to be with us. Tine dzimwe hama dziri kutiteera dziri pazvivhitivhiti zviripo, ndofunga muri kungoona kuti makamera akawanda. Kune dzimwe hama dzisina kukwanisa kunge dziri pano, dziri kutoteedzawo programu ino iri kuitika iri muno. Saka tiri kuda kungovatendawo zvakare nekutora nguva yavo kunge vanesu semhuri yekwazhou. Pachikamu chino ndinoda kukusumai kune mutyairi wedu achanga achifamba nemi paprogramu yese neurongwa hwese, mukoma Peter Chinake, kungoti vashayawo mukana wokupinda muno nenyaya yekuti tiri vazhinji. Ndo vachange vaine motikari inenge yakatakura mudikani wedu pataakusumuka pano takananga kumusha. Mumotikari mavo vanokumbira munhu umwe chete watinochisarudza wedu wemhuri anochipinda mumotikari imomo pakufamba kwese kwatinenge tichiita. Kana tiine dzimwe motikari dzedu dziripo dzakasununguka kutungamira pamberi peyedu inongochuya pamberi tichingofamba, Mwari wokudenga achititungamirira, Mwari wokudenga achitisimbisa. Chatinoda kungokumbira kubva kwamuri ndechekuti sunungukai kushanda nevatyairi vedu, vanhu vatinotenda, vanhu vatinoda, uyezve vanhu vanozova basa ravo. Vanokubatsiridzai zvikurusa paurongwa hwese neprogramu yese. Vanokumbira kuti muvasume munhu umwe chete wamunoita family representative wenyu, kuitira kuti kana muine zvamungada kubva kuvatyairi munongokomuniketa nemunhu iyeye, munhu iyeye achizongokomuniketa nevatyairi. Zvinobatsiridza zvikurusa kuavoida madirectives anogona kuzongobva kumunhu wese, dzimwe nguva angakanganise smooth flowing yeprogramu yedu. So ndinokumbirisa munhu umwe chete watinozosuma kuvatyairi vedu paprogramu yese yatinenge tichifamba nayo. Pachikamu chino ndichakumbira munhu umwe chete wemhuri anouya kuzotipa urongwa neprogramu kuti yakamira sei, tichibva pano takananga kupi. Munhu iye achigadzirira kuya, we just want to recognize hama dzekuzimnat. Ndinoda kukutendai zvikurusa nekuuya kuzokuta umwe wenyu wamunoshandidzana aendawo navakuru vakawanda varipo nedzimwe hama dzinobata dziri ikoko tinongoshandidzana nawo pamwe chete. Maita basa vekumakambani akasiyana-siyana, machechi akasiyana-siyana, vafundiswa munda toona vari panze chaipo. Saka tinoda kungotenda Mwari kuti azvingoitike, chinongoratidza kuti we are also celebrating life yasekuru. So pachikamu chino mumwe chete ane programu nemamiriro eurongwa kumushando ekupi dzimwe nguva kune vanoda kuteera bheri yavo iriko rini nguvai, kana paine umwe chete ane urongwa akasununguka kuti pachikamu chino auye atipe urongwa nemamiriro awakaita. Tibatanidze maoko tichiuya kuzopiwa urongwa. Thank you. Pamusoro yehama dzese neshamwari, tichibva pano tichaenda kumba kuWesley kwatakanga takaungana nezuro for briefing kuti vanhu vangonodya. Bhodhi haisi kubuda motikari, tichipedza kudya todzokera motikari dzedu tonanga kumusha kumurongwe vatichaviga mukoma mangwana makuseni, Mwari achitendera. Tichakumbirazve kuti veukama vese vari kuda kuenda vasina transport for the sake yekumanager movement, tokumbira kuti munyorese mazita enyu tichingosvika kumba
tizive kuti ndivanani vangani. Tichakuratidzai munhu kunyu wamuchanyoresa kwaari taakumba. Tinotenda. Tibatanidze maoko zvakare titende baba nema-announcements akajeka. Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Pachikamu chino tinoda kuti tese tiwane mukana wokuya kuzoonekana nekuona baba vedu. Mawiro atichange tichiita tichatanga nevakagara muno mukati. Ndimi munotanga kuya kuzoona. Tinouya nenzira iri pano pakati. Hama dzangu dziri kuita live streaming dzichandibatsira kuzarura nzira kune hama dziri kumashure kuti vauye kuzoona. Ndo vanotanga kuya kuzoona. Tichange chingocoordinatana kuti zvifambe zvakanaka. Tinouya nenzira iri pano pakati. Kana taona mudikani wedu kuno kumberi tinobva tachibuda nedhori riri kuno mberi iri. Kune avo vasingakwanise kuona hatimanikidzire vanhu. Kana mukana wedu wasvika tinongochibuda nedhora tapinda naro tonomirawo panze zvakare. Saka ndichidzokorora ndiri kuti tiri kutanga nevari mukati tichiuya zvedu row by row tichitanga nevari kumashure. Ndimi munotanga. Tapedza tichiuya kune vasingakwanise tinongobuda zvedu nedhora tapinda naro tozopedzisira zvedu nevehukama nevafundisi. Vafundisi vangu munoramba murimo zvenyu. Vahama dzangu dziri panze tichange tichicoordinatana zvakare tichapindawo tichiuya kuzoona tichibatsirana paurongwa hwese nepurogiramu yese. Pachikamu chino ndichakumbirana mama varipo. Ndinoona kuna namama vekuchechi dzimwe nguva pangave nehimu yamunofarira yaifarirwa nasekuru yamunosimba kana tiri panguva yakadai. Takasununguka kuimba ndochisimudza vafundisi vedu ndinozwa makawanda bishop nevari kuno mberi mongomira muri pamuri tichikuremekedzai neuvepo hwenyu nekutitsigira kwamuri kuita semhuri. Mwari wokudenga achitibatsira. Kana pana anokwanisa kuimba you can come to the front mongoitungamirira muri kuno mberi. Tinotenda.
Ndichakumbira vese vari kupinda tisabate maoko muno, tinozobata taapanze pakasununguka, saka tinozobatirana zvedu maoko taapanze tinotenda. Kwendiritarirai, chiedza ndino, chiedza ndino, ngomu ndichamupereka, Dauya kuna Jesu, izuwa rangu, Dakanzwa Jesu, achi uya indigomu, uya indigomu, imvura menyu, mutore chinwai, mutore dauya kuna Jesu, datora ndikanwa, ndapedze nyota, ndapedze nyota yangu, upenyu wandipa, dakanzwa Jesu, dakanzwa achi kwendirichi uyai, kwendirichi manyara maremberwa, ndichakuzorodzai, dauya kuna Jesu, dangandanyara, ndikazopiwa, naye ndofara,
ndakanzwa Jesu, ndakanzwa Jesu achi uyai ndigomupai, uyai ndigo imvura